Kwaiwaiwa na Mhanduwe dzine nhau dzozuva roshitanhatu dzomwedzi waNyamavhuvhu. Nyasi masikati mutongi Tawanda Chitapi arambira hopo ching'ono kuti aburitsiwe mutorongo kuti atongewe nyaya yache ari panze. Umwe wache akasungiwa naye ari muchitorongo pokare Jacob Ngarivume kwaiya nyaya yache ichazongwika masikati ndimangwana. Izvi zvinotonyadzisa. Kamusika kwemari yokuAmerica wemabhizimusi maduku nyasi katengesiwa madhora anosvika 460 wemadhora okuAmerica. Muno imwe nyaya, chirwere chodzihwa mupengo chichagona kuita maenzanise chaiye munyika medu nokuti nyasi kwabatiwa vanhu vanosvika 23 kumuzinda webato reZANU-PF. Mumwe wavabatiwawo ndiChristopher Mutsvangwa, mukadzi wache abva anoenda mumugarandega. Pabodzipo nomuchuchisi mukuru aripo mazuva ano abatiwawo nacho pokare. Chirwere ichi kadambure chabva chaendawo mberi chikabata vanhu vanoshanda kubazi reNational Pharmacy vanosvika 40. Pabodzipo munyika zvanozuro vanhu vakanga vabatiwa nodzihwa mupengo vanosvika zviuru 4,330. Kusatekaidziwa zvinokokodzero dzevanhu munyika kwasvika munzeve dzoutungamiri hwenyika dzopasi rese huri pasi peUnited Nations. Munyori mukuru webazi iri aburitsa masoko okuti vanhu vanofanira kubvumidziwa kureketa madiro, vanofanira kubvumidziwa kuita zvokuratidzira madiro, vanofanira kugobvumidziwa pokare kuita kusangana nomagweta pabodzipo nokutongerwa nyaya dzavo zvakanaka. Izvi zvabva zvaisawo kunyange neSouth Africa kuti ireketewo pamusoro peizvi. Bato riri kutonga muSouth Africa reAfrican National Congress rareketawo pabodzi kuti riri kufara bano zviri kuitiwa nobato reZANU-PF wakati wachareketa nawo. Hurumende yemuSouth Africa yaibva yandoreketawo pokare kuti izvi zviri kuitiwa nehurumende yeZANU-PF zvisvinuba. Guta roBulawayo raita hunye hwanetsa hweuori hwapa kuti wakuru weguta wazvipe nzvimbo nomari yokunge kupiwa pachena. Izvi zviri kuitika munzvimbo dzese dzine nzvimbo dzasara, idzo nzvimbodzo dziri nzvimbo dzinofanira kunge dziri dzinotengesiwa nomari tsvinu. Chiri kurwadza ndechekuti vanhu vese vanoda nzvimbo muguta iri vari kupuwa mukana wokugotenga nzvimbodzo nomari yakadari. Nyasi muguta ribodzi riri reBulawayo kwadokarera vanhu vari kundokubiwa nokudzingiwa nomapurisa nomasoja kuti vabenuke kudzimba. Chikonzero zvadaro paribe achiziva, paribe achireketa pokare. Kambaniyo dzinhare yoTel 1 nyasi yavhura zviri pamutemo imwe yotambo dzokutekaidza dandemutande kuChirundu. Tambo iyi kuvhuriwa kwayo kwabva kwaita kuti nyika yedu yakatenderedziwa noSouth Africa, Mozambique, Botswana noZambia inge ine tambo inosvika kunyika dzese dziri 4. Tinoramba tichitenda mabasa aya tichindoimba kuti achagoderedza mutengo wekuenda padandemutande. Wakuru wemapurisa kwaiva wakatengerwa dzimotika musondo rapera paseri. Izvi kwaiva zvaigoitirwa kuti wagona kuenda kodzinganisa vanhu nokuita simba rekudzinganisa vanhu panyaya ya31 July yakasungiwa hopo naJacob. Kune vanenge vaita nyaya dzavo vachida magweta vanobata weZimbabwe Lawyers for Human Rights panhamba 0772257247. Toringadzo pasi rese. South Africa iri kudawo kuisa mutemo wokugosunga vanhu vanopikisa padandemutande. Vazhinji vari kushaya kuti wagobweiko wakuru wenyikayo kuti wagoita mutemo wakadandi. Tindori muSouth Africa wabva wandotumirwawo pokare wakuru nowakuru machiremba vanoringa nezvodzihwa mupengo vachibva kubazi reWorld Health Organization riri pasi peUnited Nations zvavo wabi yedu.
Nyika yoBotswana yakateedzerawo zvakaitwa noSouth Africa kurambidza kutengesiwa kwomupeta kuvanhu jekerere. Mupeta uyu kwaiva uchagotengesewa vanhu vanenge vari mudzimba dzokugara dzomahotera. Munyaya yekugumisira yanyasi, Kenya yabvumira mutemo wokuti wanenge wamboita wamiriri mudare reparamende wanenge wapamushandirere wagopuwa makutukutu womari anoita kuti hurumende yavo igobudisa miriyoni remadhora okuAmerica pagore rega rega kupa vanhu vanosvika 150 bedzi. Tindori ipapo, tiboya nehwedza. Ndini wenyu Mhanduwe wonhau.